Come on, somebody celebrate. Celebrate, celebrate, celebrate. Thank you so much. We've been seated in the presence of the Lord. And I tell them my church, they would have gone for this lesson, but the prophets or the pastors. I want to thank you so much for the Father, the Mother of the House, Apostle Blessing Chigodora. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. Luke 17 verse 11. And I'll read. As Jesus continued toward Jerusalem, he reached the border between Galilee and Samaria. As he entered the village, there were 10 men with leprosy, stood at a distance, crying out, "Jesus, Master, have mercy on us." He looked at them and said, "Go show yourselves to the priest." As they went, they were cleansed of their leprosy. One of them, when he saw that he was healed, came back to Jesus, shouting, praising God. He fell to the ground at Jesus' feet, thanking him for what he has done. This man was a Samaritan. Jesus asked, "Did I not heal 10 men? Where are the other 9? There is not one retained to give glory unto God except this foreigner." And Jesus said to this man, "Stand up and go. Your faith has healed you." Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Not heal foreigner. Is no one who takes give glory unto the Lord except this foreigner. Is literally foreigner, mutorwa. Ulimona name kaisiye kwake, you're not a citizen of that country. No one qualified is literally foreigner. So though it's rather parity national as but a foreigner, a Samaritan, or that took back to Jesus. Jesus lifted the good our church, but this is a Samaritan and Zoka. Magatala Masuma is a Samaritan, and also he is a foreigner. So I'll go deeper in Revelation. Town of Apostle is not foreigner. Maybe to teach this way the foreign side of God. But there will come a time when God will also act in a way. You don't know God was with he will act like a foreigner, like it's not the one who knows. I'll give you an example. The prodigal son, Pastor, I can interpret to you. I'm sure I love this saying. Whenever I'm street, we have some guys who used to minister in English. So Canada parents, I don't know what, who now give time to the shoulder pressure. Just like it. To them, I don't get more time, but I know I'm a shoulder pressure. So, Baba, prodigal son, I show you about. Don't see about which means, Papa, I write a lot, Papa. At the moment, tell me, Baba went out to the Mukomana Papa and the Mother producer. Did I for the Baba Mona? I'm not going to be knocked away. Baba enters is a prodigal father. But not for 50 Baba. I got the prodigal to Baba. And the father also became a prodigal father by leaving the home. Which means my moment here, alright. Why did we went to Moses' wife? Deuteronomy 33 and 34. And God came down to bury Moses. God came down to bury Moses. Maria ended up now. Maria knows our house.
Bible even today Moses because God himself made him. So the next case that put the 24 elders but there are times in which God will act as if asking or zero the would is a foreigner. Pakutanga mwali makasika denga nenyika, which sounds to me iti mwali kuni kamaika na wakasika kudenga nukudenga makatulisika wali. So iti mwaranga denga any subject. But in the beginning God created the heavens and the earth, which means before the heavens and the earth God was somewhere. And that somewhere is a mystery. Iti mwali wanogara kupi, but that's what discover by revelation now. Pushoko pano tu mwali wanogara mwenye zivana waki. Which means he inhabits in the praises of so is a foreigner. But after foreigner me as well. Did the go and show yourself to the priest? English not baptism. Who can go? Jesus said this 10 men, go and show yourself to the priest. Go and die. Go and come. Go. Which means that question ya Jesu ain't value. Can I teach way at the other 9? Here was a little more. Which means the other 9 they are still correct because what we just talk about is 9. I suppose tomorrow will be I come back. No, if I get like go. So which means my own I think I will definitely do what was I still doing. Nobody around to watch a town when I end. But Jesus was to wait at the other 9. The other 9 they are still going because you put my body and put it and die. But you put on those who come here and look at Jesus was far and far from last time. Nobody knows what I'm doing. Let me something again. This is not what the Moses I enter like the other 9. But that's what I'm going to go and die. Then one of them came back. Instantly, just as I want them to be that he and died. And I away at the other 9. Abandon the boys for them 10. Say, man, I'm back for a while. I don't put my legs and you see die. I'm not going to for die. So I also ate foreign. So that I still do not really good and not really good. But I don't mind telling you like I can tell you no. No matter what you lie and die on. That is why some people work at the beginning. What am I saying? I also know who should have punished or what thing will bring or what does not value. To the extent when you begin to give, I will not be telling you giving. You now realize what God has done to you. No matter what is for God, the opportunity became a message. Healing became a message. When you are not what is what, and I'm back in the internet, heals and over. I tell you, just one more out of the one. Remember, this man was separated among the others in the Jews, which means yes, to other guys who did the end of Israel and which means they're not saying part of Israel, you're not part of the program. So, that's not shame. I need foreign. I see my right because I'm not a citizen. Even if just say that I'm going to come back, but not in another policy. But by former physically, you are sent to the lost sheep of Israel. So, when you is a 70, and that's not going to qualify by him. Nobuta is set up to the other tribes. We have to like actually foreign one. But what is that stuff? That's why you are not to see something foreign. In other words, you must put
qualify, but you are qualified by my grace, because by right you don't deserve. You are a foreigner to this kind of thing. And this is what you fight about your selection or around. Next, I will not show up. She will eat a little bit. She is going foreign. As one many time, Yako, tell Yako the Emulaka, tell Yako the Emulaka, tell Yako the Emulaka. You want to walk about owning the foreign assets. I tell you, you don't feel you. What are we doing with the foreign assets? But what is it? It's a foreign blessing. Nobody is kind of person. I don't know who I'm talking to. And Muparinga is the foreign court. At the time that we start to be a Shapalaish Papa, so you shall see that deserves it. Not enough. I will qualify it well. Nikamtani say you are a Samaritan. Nikamtani say, well, let's go now. But look what the Lord is done. So can I only type you? I only go to one of who's a gentleman. So no one who goes. When we come to pay, what would I have to pay for? To the extent that when you begin to give, I will not be telling you giving. You now realize what God has done to you. Nobody is for no power, which means the healing became a message. Healing became a message. Remember, this man was the Samaritan among the others, Majus, which means Jesus, which means they're not still part of Israel. You are not part of the program. I should by right because I'm not a citizen. Meaning, yes, that I'm always a cover. But not in another market. But by physical, you must send to the lost sheep of Israel. So, what is a Samaritan? And that's not one qualified by healing. No good, I sat to the other tribes. Now, I like actually foreign one. When foreign starts to qualify, that's why I was something like a foreigner. In other words, the food does not qualify, but you are qualified by my grace, because by right you don't deserve. You are a foreigner to this kind of thing. And this is what the Bible is about. But the selection all around, nation will not so achieve when we can pay. You need more to the foreign. As one many time, the Emulaka, tell Yako the Emulaka, tell Yako the Emulaka, tell Yako the Emulaka. You want to walk about owning the foreign assets. I tell you, you don't feel giving well. What are we doing with the foreign assets? Well, what is the it's a foreign blessing. Nobody I don't know who I'm talking to. But Muparinga is the foreign God. At the time that we start when you are Shapalaish Papa, the only shows that deserves it. Not a winner. I will qualify you well. Because say you are a Samaritan. Because say, well, let's go now. But look what the Lord has done. So can I only type you? I will move one to Toga, who's on 10 man. It's not from the book. It's because I want to know my Jews, and I'm not a Jew, I'm a Samaritan. Can I use me at the moment to go and show yourself that you look at this? They know the Capone squad. I must not act like them because we are different. Can I tell you that don't act like your neighbor? We are different. But no, Papa, the Spanish and the one of my own pain. Shakasiana, I'm not going to download it. I have my present not to my phone. They are didn't know for the better no. So that I download my life to myself with knife and water. Can I have my wood with the money? I act like a foreigner. You let them down, no, you don't have to feel. But you have to design, but I'm whatever the wrong way. But it could be whatever is all my life is a foreign blessing. Jesus.
children. Pesa patinobashanda chinoona chanomuziva chakatisiyanisa hakusikukwara because baba vacho vatomwari kudarika grace. Kune nyasha mwari dzakakotionewo ngazvidziwo pauri just like that. Daisisiri nyasha tinemwe story izvizvi. Daisisiri nyasha inemwe story. My friends are still there. Vachiri kuita zvataita, vachiri kupfeka mupfekero wataita, vachiri kudya zvataidya, vachiri kugara kumba tataigara, vachiriwo. So kana nanga kurumbidza Mwari, hatitarise neighbor wangu. Vabereki vokurumbana, ichakaita kuuya. Tiri maforeigner nomutonasi. Vanhu vanoforeigner vanogara musaka, chakurumbidza Mwari chinotyisa. Mwari nokubereka vanonatsoziva kuti neighbor wangu akazvishandira kuti azviwane. Ina ndina kuzvishandira padini zvakandishandira. So kana ndakuremekedza nyasha dzaMwari, I act like a foreigner. We are strangers. This was somebody about to be I remember when I went to a conference in Nairobi. Yeah, I can't believe it. 2014, I was talking about Nairobi 2014. The conference was so big. The other preachers right now qualifications out even academic levels. He's a professor, he's a doctor, he's an engineer. But by soon when the evangelist is around. And the name was sure. And the name people in Popakati, the giant rewind. No, but Salomon Zimbabwe, I was a mountain. So when it's a personal revelation. I small one church. I didn't move back to the big Samara and the time even when I'm driving, even when I'm home, even when I'm Karamba Mountains, when I'm in Bata, because I have another car, I was a little bit of a Buria, you know what I'm going to be Samara. Why? You don't want to that's what we see, sir. Put it in Samaria. Well, when I'm sure that she's when you shoot out the shoot out, listen, Barra. It is very simple. So one thing I know, my friends are still there. Amen. Only the Xmas, but no longer they are still there. It was funny to them. Really? So I imagine I'm never seeing my never really more today. Today it was so funny. I remember my only pregnancy first born. Kumba kusina kana chakudya vaifamba mukombo vachinoda kukumbira muriwo ndokubva vadonha vakafenda nenzara. Mama wavo varatidza unoona pakuoneka roga akambodonha nenzara patinotsvaga mavheji. Vanhu vatongoita kuti rii so kana ine kushinda Mwari nekuitira Mwari takatosiyana. Ukaona uchifanana nevamwe remember zvakakuitira. Ukaona uchifananidza nevamwe uchikosvora uchizvinzwa mushamushaso unofanira kusvika level bakorati akawira mutsoka dzacho. Kune level of worship yekuti hakuna chauchagona kuita, but you just lie down and cry unto him because you know yourself better. Haudzirwe iwewe zvawakamarijektirwa wakaitwa nehama, haudzirwe. Umaprofita chakudza story but yautoziva wega isina prophet wanga usiri chinhu. Hakuna aida kuasosieta newe dai asiri Mwari. So vazanzi vaigara pakati penzvimbo yeGarirea neSamaria. Why? Nekuda kwekuti yana tradition waiva mutemo wekuti mafogo vanhu vane leprosi havapinde mumusha. Manga vatori ma outcast. And
kuchema in one language yekuti we are unclean kana kuti takasviba kuzivisa vamwe vanhu so that avagone contaminate vagone disease. So vanhu vaine prospaitrenwa kutaura mazwi ekuti takasviba. Thank God musuwo vakaona Jesu vakachinja language. Havana kuti takasviba nokuti vaona munhu anobvisa kusviba kwavo. Kana waziva Mwari your language must change. Wakati unozvudza ndinoenda ndinoenda kupi but kana waziva Mwari unoenda kure. Kana waziva Mwari Mwari vanoita zvikuru. Chinja language yenhamo utaure language yegrace. They were trained to cry but vaichema vachiti takasviba we are clean so that we are clean vaite make way varigere kusangana nevanhu vakachena chirwere chaitapukira but pavakaona Jesu chakaungatenda kuti life mao vakamuziva kuti uyo haudye nhamo yedu uyo anoudzwa nyasha dzake dzinopedza nhamo yedu ndokubva vachema kwaari son of David mwanakomana waDhavhidha tinzwirei ngoni. They wanted to remember chavari kuda healing vane leprosy Jesu haana kuti healed. Asi another statement anoti kunotsanangura bana Jesu haana kuti healed. Bible akavati endai munozviratidza kwaKristu. They were sent, they were given an assignment. Yet vaida healing havana kunzi healed. There are times yekuti Mwari vane zvinhu zvavanoda kuita muupenyu hwako but havasi kutaura nyaya yacho vari kutaura nyaya yavo yavanoda kuti kana waita usangane nenyaya yako. Chavaida kuporeswa kwete kutumwa but ndokubva vatumwa. There are times yekuti Mwari unokupa muranda wake prophetic message une request yawina unoda zvinoti Mwari vakuitira and the man of God gives you an assignment. Unoziona kuti vakutoomesera vanhu vane leprosy kutotuma kuti vaomesera. Why? Because vanotodona zvikuru vanhu vane dambudziko chavanotoda help not assignment. But akadiscover kuti kune help in hidden assignment. Mberi munhu anogona kupupura nyasha dzavakasangana nadzo Mwari vavanotenda kumira pahodo kuparidza kunaka kwangu. That assignment helped me. Hongu ndakasvibira kuvanhu vanakafadza vanhu vakatendeuka but most of the things it helped me. The assignment changed my life. I'm here today because of that assignment. Ndaenda nyika dzandaenda because of the assignment. Mwari andinakuenda kwavari chitiishe ndakapira ndege ndakaenda nyika dzakawanda ndakaenda kupamba pativi ndakaenda pareto ndazenda pakati vakati go into the streets and minister the goodness of the Lord. Assignment iyoyo yanga yakanodha imba ikanodha muchato ikanodha motokari ikanodha you can limit every blessing yamunhu ngatichipupura iri hidden assignment. Vakaudzwa kuzoendani munozviratidza havana kuti receive your healing right now. Nobody vakapora mubhaibheri vasina kunzi vakapora kana kuti receive your healing. Vakangonzi endai munozviratidza. They were sent. Tine vanhu vasingatumiki nokuti ane nyaya dzanoda kusange dzagadziriswa. Idzi nyaya dzako dzinogadziriswa nekutumika. John chapter 9 kumanga arikofu isiya vakakanya mavhu pasi vakamisa mumeso vakamuti enda unogeza muriver Siloam. Bhabha roti paakaenda akandogeza akadzoka achiona. Ari kubva pana Jesu ari kusvinudza mapofu but upofu hwake hwakapera nekutumika pana Jesu. So pane dzimwe nyaya dzokuti dai wakabvuma kutumika dai uri nani. Dai wakagamuchira assignment yawakapiwa dai wakasangana zvimwe zvinhu zvawaichemera. On their way, they were healed. Nzira inoporesa here? No. Kuteerera Mwari ndiko kwakaporesa. On their way, they were healed. Zvingani zvako zvawapotsa uchida kubatwa musoro usingade kutumika. Unoziva kuti David paakauraya Goliath anga asina kuenda kunouraya Goliath anga atumwa nababa vake Jese kunoona vakomba kuti vari kuitei. Kumwe kutumika unosangana nemamwe mablessing and so powerful to an extent that David kuraya kwake Goliath haana kuenda kubattle anga aenda kunoona kuti vakamira sei akatumika. Remember he was already anointed by Samuel. Imwe challenge ndeyekuti when you have the anointing of the position kutumika hazviita udeva unotoda kuti vatumwe. David was already anointed by Samuel. Paakanzi nababa wake Jese enda unoona vakoma vako kubatoka. Mwari waJosefu waunoda
chakaita kuti Joseph angatumwa kunoona kuti vakoma vari kuita sei. End of story. Ndoba akaenda kuJita anoita mambo. Kuna mtu anashuka pamata kuna mabegi takarota akaenda kuma destiny yedu. Akaenda kutumika netswanda ile imechingwa. David wakatumwa netswanda imechingwa kunoa kwa kuona. Kana aliso the first king of Israel akatumwa kunotsvaka madhongi. Akadzoka akazonzwa akagara padhongi atomango. So there are times when you want to make a change to money time. Somebody that day don't have to. These people are not going to receive your healing. But can be your assignment. Go and show yourself to the priest. On their way, Munzira Washida, they were healed. Can I give it in God? I'm going to somebody. Can I manage every God? I'm going to somebody. Tumika. Uzabone nyati sina email. Za umomeseo uchitumika. Baba ndipo nasema anataka mwana. Chungu mwana yuko mtudara mnaporuka Mungu rasa. There is a blessing along the way. Only for those who are going to tumika. Respect assignment ya unupiwa, especially in the one. In prophetic. Kwa ukwenda chawanze ndio unaita sio tena nyaya mwali wani chawanza kuita Mungu wote kana wako unakwenda mwanzo. So wali wote they were healed. The healing yakapata pa movement ili kuchema. Wana kwa naona kitu tunayopona anakuwa na healing. Wakati they went on their way they were healed. One of them turned back. Shamu Rashi hata sababu yake anatoa mwake wa Juda yeye Samaritan ndio kuna kuti Yesu mu Juda izi amazake zino deserve ndio kwao inawe foreigner zaitwa hizo hakuna kule kanuni sisi kasazuka kuna bila msoka zake ni mtiti kana mwana kaita a foreign thing to your life be a worshiper of the difference. Wangu wale shawaka achieve mtu akatenga mali zao. Inaanza kutenga. Wale wakatumia Mungu akaenda chini chasho. So kule wakatenga na kutenga sasa tabu ndiza mali. Wameona tutasa budget za huko kujenga kwao ni masala ya kwao. Ndio ndio tutasaidia zake. Yes. So kuna tabu ndiza there must be a difference. Wakaita plan wakaita budget wakaronga mchati wakachacha. Ina Mungu kind of a guy. Ndio nataka kumbita mwana. Umwani achinipepa atakaona shaka tutachacha. Ile ndio chacha takachatishwa. Leo wanashika shule. Nini ya unaona ya ndio chacha takachatishwa. Kuna watu zifunga wakati nini? Anaanza tangu kwa chacha. Hapana kuna basi kama katika plani ya kuiaiwa. Kuna a foreigner atakuwa na mwana. Itapita na wachacha. So but not prepare so. Marriage one wife kutoka chata. La niishi mwana yangu kutoka chata hizo. Kustemi ile ya hamna. Alipoenda ndani ya Snapchat. Bozi nina chata hizo. Sasa shapi sio mwana chata hizo. Kwa nini mimi nitaka ile hizo? Kuna mnakuja kama mchata ni ndio nasema problem na chata hizo. So kana ndio ni zamani. Ngoma sisi ndio Yesu. Hata mwana kupa anaona kuchaza za fundisho, assignment. Hapana kama sanduku ile na kuchaza na fundisho ni hakuna mtu kitu. In the assignment when is of this time Yesu akanaka. Assignment along the way. This the name of the pastor along the way. Waiting came along the way. Daenda kana baku yenda kupanda za street parody. Mchato ndio upoza boza au road akaona kama una road. So kuna shule zile road. Kuna blessing ni favor yakali kwa na mali. Along the bila unatumika. They were sent. Chawali kudaki hivi. Chawasi kudaki kutumwa. But hapa mimi ndio kutumwa. Wakapinda road wapi ndio.
All of them, they were healed. But one, my request, my prayer request after one and another social media. Kati na mtrembo na mwana sangari kana mtrembo ya sangari itakuna ya shit hakuna chikwata cha uno chishimora kuti tende kwa leo zinayo itakuna ya disho zvavara kuita group rekati na mtrembo right naye akuitwe group rekuti yangu ekutenda mwari kuti yakanayo kana yake na ndizvo imweche mungu ndakuitirwa haisi neche mungu ekutenda mwari anomuitira sashitode reminder utonosema kuti musazotanga nokutenda mwari nokuti zvinotokanganika chausingatangani nawoita kunova kuchema kuchema ukangana inonogona kuti kuchema ubvasino zvinounga futi ukanyatsa kupresa utongochema. So this man was a foreigner. He came back. Adzoka nobva uya kutsoka dzake jesu nobva abvunza kuti wei ake kadana kuri misi muona neworship pavari present 10 kuchema tinzo reungona panonzi where the other 9 havasi pakuchema pakurumbidza kana zvaita iwo usashayike pakurumbidzwa mwari usamwarike pamabuya arikwezine kuchema kuti mwari chinhu chaupenyu usashayike pakurumbira mutsoko titi mwari makaita hei mwari makanaka tine vanhu vari missing muworship and honor vari present kuchema udai mabuya arikwezine anozara uyai kuzotenda mwari vatanga zvitori foreign haisine chemunhu kutenda anoda kuudzwa kuti kwautende kune munhu kutomamitira chakanaka unongochati mukweno kutitendowa kune ine chevaakwanisi saikona shoda kuti munhu haatende ishuwa haisine chemunhu. But there's a difference yandakuoni murume akazonamira mupfungwa dzajesu akanyatsoidentifayiwa rudzi rwake is a Samaritan. Number one is a foreigner, number two is a Samaritan. Not personally anga akuzikana kusvika parudzi rwake kutenda kudzoka kuzoya mutsoka dzamwari unoita kuti wena mwari kusvika paimwe level yekuzivana inodarika makwama munhu anokuchema kuna mwari. Mwari ngavasvike pakukuziva nekutenda kudarika pakukuziva nekuchema. So murume wazikanwa jesu nobvati is a foreigner, is a Samaritan. Inandawe jesu anotopa picha yekuti musafungidzwa kuti ndaitakera pandamuporesa among the Jews. Chiripo ndechekuti kana munhu auya kuzotenda mwari God also breaks the protocol yekuti ndakatumwa kumakwaireza naparasika he becomes foreign to his nature. Anoparisira akugamuchira wake kuSamaritan ndaika majuda. Jesu akalongota ori muSamaria verse 4 ndakatumwa kumakwaireza naparasika iwe ndotwara ukwane chikwata. But Jesus is kuti this one is a foreigner. I was also become a foreigner to my nature. Nature yangu ndemshayina protocol zilipo, the lost sheep of Israel, uyu muSamaria. But ndikutaka kuti auya kuzoita worship. Worship inokupa identity yakasiyana na identity mutabernatural ndingawaexplain. Matthew 15. Mukadzi akauya mutsoka dzaJesu. Arikuti mwanangu yechina. Paakauya mutsoka akati honguishe ikoni mwanana dzinodya dzinodonha pasi petafura. Zati a great woman of faith. Amutanga ati ndichi I'm only saying the lost sheep of Israel. She was not part of Israel. But paakauya mutsoka akarumbidza identity yakabva yachinja akabva ati great woman of faith. Which means when you worship God unobvisa kunyadziswa kusukwa kwese kusagamurirwa kwese nokuti God is looking for worshippers. So ukazoti ndinoti zvikutsvagwa naMwari ndicho chinonetsa kuwana. Mwari taite kuti haatsvaga anomusika kana ana chinhu. But Mwari akasika munhu anobva atsvaga futi munhu anomunamata whether anosika anomunamata akasika munhu afanozita choice yekumunamata. Saka Mwari asvika pakutotsvaga
But when we church of wonder, he's not looking for church members, he's looking for worshippers. Why? Because a worshipper, asiana nemunhu ari kungorumbidza Jesu ungoto pamunyika daidi mwaramuzotida a worshiper anoworshipper by revelation. Uine nzara worshipper paunoworshipper Mwari. Ko masala sarujeni vakatanga kurumbidza Mwari, vanorumbidza nokuti vabuda, vakarumbidza Mwari anokonzera kuti vabude. Rega ndikuudze chinhu chinonzi worship. Worship is a tool, is a weapon. Nekuti vanhu pavairumbidza Mwari vachitenderera Jeriko, magedhi anga akakiwa, but worship yakaita kuti vanhu vapinde. Havana kupinda nemagedhi. Pavakaworshippa mashoko paakawira pasi, pese pavakawarerana gate, which means worship is a great gate. Gate hombe ndokupa breakthrough kurumbidza Mwari. Nokuti ndo zvaari kutsvagawo. Ende akazviwana anozvisa value. Akarumbidzwa nevanhu vanga vari muJeriko naSilas, haana kuvasiya vari mujeri. Vakabudirira kuti Mwari akarumbidzwa nemunhu ari mujeri anosvika pamuva kuti munhu idai abuda because rumbidzi yake ndokuita panza. Imagine panza hapana worship iri mujeri. Mwari ndobva akaiwa itendi ndinofanira kuenda panza. Because kunze uku worship handisipi wani. God can get to foreign when you worship Him. Baba vakaona mwana achiuya vakatosiya baba pavo vakamwana anamumirira kuti asvike. Prodigal son akabva baba. Father also became prodigal. Prodigal akatobva achifamba, baba vakatobva vachimhanya. Vakamhanyira mukomana ari kuuya. Why? Because chavabata mukomana ari kuuya. Anotsvaga rimwe basa riri ndani akatoziva kuti I'm a foreigner kuno kwandiri. Let me go back to my father. Church, hear me very well. To honor and worship God, do not have no dimension yet receive favor. No matter what foreigner, but no longer we will rise up, make your way. Your faith has made you whole. Without the one healing now, it's in a way healing. We are healing yake yatsiniwa nemazi aunari. Your faith has made you whole. Which means zakubatanidziwa nekuti worship yake zvinodeva kuzara kwazvo. Vamwe vakapora nekozikapera, but paakadzova vakanzaiwa dimension yakuda another level of blessing. Your faith has made you whole. Go your way. Vamwe vakanzi go and show yourself to the priest. We are now to go to the priest and go your way. You have qualified to become a priest as well. I will not believe where we go. When the matter is, I know that you are a priest sitter. Or you are not so we are waiting for a priest sitter. I want to go, make your way. Which means my priest in the room of Father one level of understanding. Say Jesus not to go and show yourself again to the priest, but he just gives you this level. Your way. Which means you have qualified not to look for another man. You have become a man in you. We are not your way. Why? Because the level of knowledge you have, you can go snap it down. You have qualified, you become a priest. What you priest sit there, you can go snap down. And I'll explain a little this. I don't have a verse I didn't want to go Say baranga magara ndapedza kutaura. Uda kuzwa sina kutaura. Kamuno kuparidza uzokona nezvakanyorwa. Unotopedza kuerenga ovhara, wotanga kuudza vanhu zvisina kunyorwa. Yes. Saka uyu paakadzoka kuna Jesu, nokuti anti vasina kutaurwa naJesu, is already qualified to become a priest. Mwari ngamupe qualification by revelation. Mwari ngamupe qualification by revelation. Ava vakadzokera kumaprista, but you have to go and make your way. Because already you and the priest, we are just the same. Why? Because maakona kunzwa zvisina kutaurwa. Vabereki vandozoti mwana uyu akura.
vanoona akuita zvinhu zvasina kutaura nezvaanofanira achiita. Kudomboshawo ndaenda kuredzo kwagogo vangu. Saka kuitwa zvemagadheni vanoona vabika munoswera kuchidyira kumunda. Saka mukicheni matairara manje vaigara vabika. Saka gogo vaiuya tasatarara voti vazukuru zvamurimi magozodya nyama. Unoziva zvinoita usati asi vanotodii zvamurimi magozodya nyama kubva vavhara tokoenda. Iwewe kana usati wakura unototi zvatiisu unofanira kuirowa nezvavataka. Paridza kutaura zvisina kutaura asi zvinopindirana nezvataurwa. Hautovhura bhaibheri woverenga ubati ndinoedzere kana kutapudza. Akamuti kutapudza nekuwedzera ndiandisimira. Pane chanditapudza nepavheseji. Ndaexplaina further. Vanonzwa mwanisa ati wedzere kufunda buku. Verenga funda buku. Ndiye akadzoka auya mutoka mapanzwa. Izvo hatiwedzere kana kutapudza dzoka musoro. Apera service. Qualify, allows God to do this. The level of understanding of revelation is already qualified to become a priest. No, it's an was not on the ship, so good to guide, so on the ship in that. Our main one for the train that was around. We are from what to already get a way down, but I didn't have a man's view. There must come a time in the level in life. You put our push over with our enemy in the mind. It's the revelation that is revealed. Mark 4, just perfume. Another movie, one of the parents on Saturday, just as a perfume, who are perfume in the Tulaso, who the generation where you are. I'm not going to a conference. Mugan's Paka, Mona, Jason, Mumba. Akapinda Mumbai. Akasuta Jesus. Perfume, Amasama, the neighbor. We worship by revelation. Just know what to cut to worship is the preparation of my burial. Not to cut the chapter is intended to be a little valid, but I don't know at all. By nature, you are vertically present. Abuna you are technically present. Imagine one of the take a coffee with that was that's it. Was I never not on the cover? But you guys will have anything which is okay, now book show us not one thing. While I in Pata, it's not Pomero. Most of the Ura. So that Jesse Papa no Papa to that one that she's a type of a check revelation. Put it while that's not Pomero from Ufane. Rather from well, such a matter, Jess, what am I going to feel? Well, I don't know about that. That's my little Jess, is not made. Judas was paid to show us Jesus. But you can't see other people who are just Bakazara, those are just the only people. Just no back question Japanese when you come to night out. What is a revelation of giving is not but the accounts go from within. Because someone who has a visa, you worship the difference. You are just as long as you power it. Was a type of woman as is here. You was all the young of favor. That young church, Rapo church, who knows the way out of Rapo, one was there, with the family in my one. We have which one champion to see, I try to million but it and means almost see back. But I want to go to Sakana so much. In the morning, I said, I don't know if I don't sound with the base or what is it. As much as one is not for you. But when you worship money, you don't provoke a man. But you don't want to be enough for you somebody. But I will go away. You know yourself better. That is why when you want to never see them. That is why when you have connections, we are not trying to find out what connections are. But it's all by the grace of God. So when you say to what is zero, you say to anyone who way that's not to go to the meeting. We are to attack.
Dzoka musoro kuti Mwari maita here. Saka ndipati ndinoona vamwe vangu vachirungu. Izvozvo bedza ndinoda kubatsirwa. Nenda kuziva kuti dasiri dai ndine timu rangu kuseri. Mero zvaunenge wachiroiwa vanzotumwa wakuzodii timu rangu. Doro unozotumwa. Varipo vachiruteka. Chakandibvisa ikoko ndee. So kana yangu yakutokurumbidza. Uzakuka kufunga kwaakakubvisa. Kana ukangosingwa tokudzora ifitiri tsaruka mamuru. Unosenzera kuti ishe imbomira kana kuri kutsanya kakutanga chechi. Unozoziva kuti ndikadzoka kuye mawo. Why? This is the message today. Something on you is foreign. It was said by one when nobody was in foreign and type by the relationship. But when the waters are born, when it's in foreign, Sakana won't in foreign. It is a foreigner. We say this in we have talked about that. Some of them say they qualified for it. Some of them are highly connected to sorrow. You are now almost to sorrow, but you must not know sorrow. Naye mwana tumanira nyasha. Tagoda kurumbiza. Nguva ichipo. Uchiri mutano kunaye uchiri wakasimba. There will come a time when you kushura tunaenda kasimba kafamba naenda kucheshi. Dai ni pawa na mutambira mwana na muombe na mudini na mujaiva. Nguva yenu kunozoshaika bandara time ilipo. Tuwezi kufama kwana. Kana waona kana kumbiza mwana anokupa upendo. Chakudya chakupfeka, anokuchengeta. Mumugwagwa matinofamba mumaholidhes ana accident akawanda. Pamwe pacho hazvitori intelligence kubuda mwezi. Saka kutoitora accident auronge. Ende unoona kuti umwe uri correct. Remember, accident auraya vanhu vari wrong. Anosanganisa nevanhu vari correct. Vanhu unoona kuti don't drink and drive. Isu tisinganwa nezvotongo. Asi tinongofa mukatimo. Ndoona kuti mwana akagara. So what I need to do is to thank God for grace. The whole year, Muroto. Umamuna shasha. Unoto unaonekana mwana shasha. Abuna changu unakuta na kitu because we get defensive. Leo wale tunakuwa wale defensive dash. Ndio kwa hiyo sasa sala timwali. Mapepa ya defensive achikete Muroto. Mapepa unatukakaliza ona na achievements zako. Asi kwa nini haya? Nyasha zabari zikabiswa bauri degree mtanga alisi degree. Rusha basi wakufunda. Ele kama ndio zile katikore mtoe basi. Ngoza atikore kubadarani. Makati funde. Uleka kufanya ile kesho. Mweyeshi na kumala ni big much kwa ushanga. Ndio tupoza oba ni mtu shaika kwashi. Hakuoni baada was live around. Utotembeleka ushambe. Sasa unachoona kuposta nacho isije kuposta kwa nyasha zake. So unataka understand nyasha zake. Umtenda becomes a lifestyle. Au force. Ukamzoea nyasha. Automatically you honor God. Amen. Wanda kamira wasitesa na wamina ruso. Kana wapita mkalisa wana na wako kupaka advice. Wazo mfuna na mtu unashina mano marvelous. Uchaona imetagi onyesha kuno wanyasha na timu ilipanze. Timu yacho ilipanze timu shinduka kwa mafans. Asante kwa karibu ngaka. Kosa Yesu bana vutara tsatsa kuti vanhu vanotitana. Aida kuvazivisa kuti zvevanhu munoita futi. Amuita zvechechecheche. Vanhu vanonditana. Vapedza kutaura ndovazoti koini munonditana. Kurati nyamamira kuti vanhu vazvi information kwevanhu munato. Auno vanofuna tena kukosha vamene vanokosha murokuchete. Ndinoona kakomana. Nozvipanze. Zvino zvamakona chizviona so. Akudari. Akudari. Time yako chitori foreign. Time yefana kuti wani kuti zvizvo zviuye pavari. Vari kwenda hana zvinhu zvacho.
kama manyeweza inye kublessa ukutwisisa usati wafamba aulaye not exposure ungafaka ukaunda walikufunikana wakankwaya baika hiyo wakanaka baika hiyo wewe wauzi kwa mbauti wa maita ni nyashi kama titi au mali kitu kutenda mali it becomes automatic. Yana kwa Facebook page so ona ma pictures so na stand rest in peace uni shika magaita Mungu shashaka kwa sababu zamisa atwende tasara kuna shokuto wenda shikufano kwa amla kutimwanisa eneo luchegetele la nema zikura kwa washi bali kufa ina mali na tu warafuti testimony sometimes you common dem kwa raka ni foresa isini common dem woti atu wara why because you know why some ziko kuna zingere ziko meko aruzo unangira kana mzani kesi anaitwa kupaka ite hapana kuna zingine zinokuwa kana hapa bana kiwasiki kana zimpa wewe. As is intelligence or anything else, by His grace. I want us to stand. Keep the prayer in tender mind. You know yourself better. Tender mind. Jera kwa viswa. Tarisa life ya ono raba. Tarisa muri ya okapi wanamari. Tarisa upeli wako. Tarisa nika ya ono garakoma kwa yakaita. Shitarisa mta usufane nzara. This is the time to honor in prayer. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Mwaliwe nyasha, makaba nesukure, munenda nesukure. Mchelewa katendeka manora sikause. Tirimuna mata machikoile mwa. Tichikutenda ile mkule lekezai. Utano watina ubaga. Muri zamaka tipa. Baba chiku chikane chiku feka chino kama muri. Munoti chine tamumi kwa matino shamba. Mchelewa katendeka. Na shikari sa nikaona. This is foreign. Ajuani kwa pataipi ya. Asinikaona shaku wanikwa. Ibidetsa kuna omwe ngakupalibiri kuna matai namulekeza muzita la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen and amen. God bless you. Mwana mwitreyasha Anze makanaka